nokuti Jehova akareke kuvagosha unolela zvidareke pasina rangarira zuva reSabata kuti uchengeterere kureva zita raJehovha pasina kuti Mwari nomuromo usingachengete murau. Chengetai murau, fambai zvakafanira evhangeri. Handizvo here? Ndokuchengeta murau. Amen. Ndakumbirisa. rangarira zuva reSabata kuti uchengeterere ubate mazuva matanhatu nemabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro. Isabata. Sabata wanzi usabate basa. Inemere. Sabate basa nizwayi. Sabata. Sabata. Ndamberi mwana. Usatongobata mabasa naro. Kachako ndichakoka kusivarusia. Usatongobata mabasa naro. Iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakazi wako, kana zvifuwo zvako, kana mwenyi wako uri mukati memasuo ako. Imi muri vanhu vanguka. Chengetai Sabata sei. Muri vanhu vangu. Muri vana vangu. Muri zvipfuwo zvangu. Ndiri mufudzi wenyu. Handizvo here? Zvipfuwo zvisingateererezi kuri mufudzi zvinozviwana mapenzi. Kura kuti vasingachengete kuti tisangopora mwazha weAfrica vakatuma kuti azorudzi vanotenda anotongwa anoiswa mhegena chokwadi anobvira kurangwa achiri pano pasi asati anosara afa atoraswa kare ichokwadi izvozvo nemusadaro vana vababa vangu chenjerai ndoda kuti mureseni vazvidzwa titevere Jesu tifambe tichengeta mirairo yaJesu zvakafira Jesu wakafa kuti titive vakadii tinonatswa nokuchengeta murau wake sezvikuverengwa murau nomurau handizvo here ndinenge akomwana baba nokuti mazuva matanhatu Jehova akatarira nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehova akaropafadza zuva reSabata akariita kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako mazhinji panyika yaunogona Jehova Mwari wako. mai nababa vapenyu ukakudza vakafa unenge una matambidzimu mazvinzwa kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako mazhinji panyika yaunogona Jehova Mwari wako. Usauraya, usaita uroyi, usaba, usabudira anovenga muurayi anochiva anopihwa